Sigrima Shuma. Because never went to Rango ran 10 years, wrong. I ran 15, I went 5. I'm walking on Zulu. I'm with the Saga now, I stopping. I couldn't so never do my phone. When we say candidate. So I don't know go Chicago. Satoko kurudzirana ndechekuti isusu tiri kunze vacho tichizvibata kuti tikwanise kuzogamuchira ava kana vodzoka kubva kurehabilitation. Ndozvanokuda kuti tikurudzirana. Tora panonaka Tiflo, bata kuti tree. Simukaiwe. Ah, Sultanamo. Aya. Oh, Tiflo. Oh. I'm sorry, my chef. I'm sorry, but I don't want to see you. I'm good about it. Very good, man. Some gay boys out. I some gay suits and I'm a boys out. I some gay. I have some gay suits and I'm a boys out. I'm sorry, myself. Couldn't get any of myself. Sorry, Papa Tiflo, Papa. Hey. Steve, Chinaman is looking like a test shoot. The father is not coming. The father is not showing up. Saka, Tiflo, kativaitire zvese. Isa zvavo. Kativaitire zvese. Vanotya, vari kukwata. Kativaitire zvese mufana wangu. Kana tokobaratidza kuti tisi tine yese pataundi. We can do it all. Otherwise, I don't know why you've been wasted. The company resources carrying these guys coming here. Because I should have done that alone. The Tiflo! Shoot! Shoot, Tiflo! He must die in a man, no one can.
I can't forget the one to overdo. I feel 45 years. Skywalker, China mehombe ndo zvatoda kumutaura todhonza kwese atina kana atitye hatisi kukwata kunonoka ukachikwata atonzwa mudumbu alobdwe saka vachida gara omira ombopasha akachinzwa mudumbu akatozobvunza undopashira here apa abvunza kuti kana nchenda kuchikurupi ndopashira here apa Temple, shoot! Wakadinapo! Itakutima! Buruwasha, maoko mgana, buruwasha, maoko mgana. Ande! See!
So if you are watching live on Facebook, just put your comment there. What is on my fire emoji? My life never likes. Tiflo, Chitipo last song yedu. Apa uya hake. Because akachi kwacha nguva yese ndakudza kuti akachifamba achimira murodu. Kumira ungemweya China. Chino wani chanodi kunda kudzoka chete, akudzoka rodzoka baba. Akudzoka rodzoka. Bati zvimbo zvese handi amainini. Uri kuona isusu tauya ku Christmas party munhu auya akapfeka camouflage. Atonyatsoziva kuti ari kuenda kuhondo. Hazvina kutombomirira musha ipaparudzwa mudumbu. Pedo mugare mamubatsira muratidze toilet iri padhuze. Because hazvina kumirira musha. Famba Tiflo timbomupawo mukana, famba nasiswa kuti mupe mukana. Unonaka iwe. Ita kuti ba! Munhu wese maungombenga tizore pata toi. Hadi toi. Hadi. Wow, Tiflo, Esindebele bati kusina kutetedwana. Awuthi naye sika simnika ithuba. Ayenza into yakhe. Uthabuzwa phatha uyapano achataka ngotaurira pa side ungespeaker iTV. Inini ndachiboridza. Andina kumbonyanya kutaura nezvezita rake. Zvino muchamunzwa after every song. Do me so. After every song. Do me so. Kunge inini ndini content yako. Handisi content yako ini. Ndumiso zita rangu. Itako zvaunoti. Oh, uyautora chekutaurisa. Uyautore mwana wama yako. Uyautore. Uyautore. Oh. Yeah! Greetings in the glorious
of His Imperial Majesty, Emperor Haile Selassie I the First. Yaman is the King of Kings, the Lord of Lords, the conquering Lion of the tribe of Judah, elect of Himself, ever loving, ever faithful. What Emmanuel like King Selassie I Jah! Tikri Mashuman. Aropenga we. Dumiso. Ungapa bude para Godfather. Aropabude we. Right, reketi kutangana kuvundutsa. Chimovisa yetu yakafika please. Usumudze mudenga. Tokuda kumutenderedza. Timosimbisa mashani yende kupeto. Andaitana. Mabandita tendereza iwe. Andai. Munuwase. Jesus. Mira tana morobona timu yangu Yesu tinochka Jehova Jaire mwana Yesu inoitika musakanga roti msiki varichi namo shikaoma kana shikapfava asi msiki varichi takuda kumbomberera msiki ka timo simbisa andaitana Munhu wese wamberera msiki we chika Ajida Ajida Aizinguma Adaitone Aizinguma Richa Richa Nati Chico Munhu wese Chico Amai Chico Simutano Kaiwe Ajinda Richa Ajinda Chico Chico
Philemon, Jinjima, Gijima, na Prince Makota, visitor. Right. Victor Ninga. Borora timu yangu. Enenda kakurira pageto. Ndakarerwa negeto. Mwana zichirowa chakela. Maizia. Maskati noborisa mavheji. Madari norirowa futirechi. Yosakana cabbage. Bati ndiri panapa. Kana uchinakirwa negeto kakuriro geto timbona maoko. Borora timu yangu ekulocation. Uya anoshita ndomisa ndakushita we uptown. Mane toda kumovharisa. Azepti geto rine moto. Vaizia, Tikrima Shumana. Tikrima Shumana. Ndokuda kuti munhu wese umboimba neni. Vaizia. Timbo mumisa. Iyi warm up kai. Pati tikuramba mumisira pachi. Pa warm up ipapo. Chimboimba neni munhu wese. I don't play that league anymore. You got to know how streets in Bryson. The movies are full of one way of Lebanon. Nigga, you never believe that marathon. But I get to know them bones on skeleton. If I come up from the mighty Simutron, now I'm going to put the original bone. And you will get only copy all along. Put it up on the play. Massive film from my bedroom for Everton. And you get so high tech clash in a Kimberton. She gets it down on the Kunga Pentagon. Tell a fair and it's Sando is a flavor na Everton. Get it beef and my jet and a Timberman. Get it beef and my jet and a Timberman. Get it beef and my jet and a Timberman. Get it beef and my jet and a Timberman. You know, she don't know what I got to do. I'm a fancy. I know this will be some dancing. Don't understand I'm a producer from when I'm a manager. I know this will be some romancy. Don't understand I'm a pastor. I'm warning you, Puti Mariru. I know Tamira Fasi Sepiro. Nova Manisa kept to guy. Obakati Aka take a finger office. What a thing to put. Hey, the guarantee know about what is. You're Michael the Joker. I never know again, man. Now in the and I am a festival. No one will say. And I cannot take it. Pay your ways and don't take it. Tarira, Yagaremego. And you can't get a party on the cheap. She want to Bata in the chile. Bata. Put a Musia, a Musia, a Bata. You want to Bata. Chico, vai capatti nasi. Ano pabudere ntumiso hapa. Ano pabudere. Ndoka ntumiso motafa. Ntumiso. Ntumiso. Oni kopiko ntumiso. Ya uma putapeta uma apu. Oya ntumiso. Irini tindozi chikocha manyuchi. Chigarananda Kwapa Mkwapo Makan Vosta Makan Vosta Rimwe Romo
Wanda tinomurovera skiri huku manugu nekati mabhanditi moti huku manugu mabhanditi Ndomiso ini ndiro kukwachura wangu uya faster chimoni chagira uchisaura akawanda chakachisaura chokovharisana Ave pabuda here nawe Ndumiso kana uchiwanda ndiri pa warm up wobva wazvitinya ipo here timu yangu December inoyi ozvitinya hai ndomukwadza ina uya Ndumiso uya Ndundu naiwe Ndumiso kani timu yangu ipo ile kutoka Ndumiso hii manje mbona utichi mangoma apere mirangoro wakana dzimwe tu inati tenje tombora wakana dzimwe tu boy ande tana China sina sota watiko tawia lejima pata hicho chemicali no sangana mafaina Afrika inovaita watiko novafia bibi ya kuita hisha ifu tene mavati chiva oyanga tichishorwa baye batino jalwa ikuti pangi bajo dino turwa nori opunge digital pargo sitaga wina asenge mstarte mane dina oya miskanti musuge china nuna patani bichina mfaye kina asina tura mafemo ngoma dino toka mafemo toka bao motemo kakati kadenja nzatsuku ya bozo de kunda blad nomamira shama kutaje fizinda bodi nomamira bamba mona ipapo chinago nomamira bamba mona ipapo chiva kaka ikono kama moya ipapo ile olewa dana molewa kama mariyewa wa udogo gepiba mko wako skera papela zoti every hour antichia baba never do good matuna aiwa shiki to bana mutanya wako zino kuma unge ngombe zimo kuma no, let it go, no. Yes, God for the temple man is right now the ghetto prayers in Anta. I susutino kwachura. Timu yangu inabatika pa star FM mga. Nazori mani timu inonisimbisa. Monday na 10:15 kushikana 1. Deki chirwa ngoma. Baona chirwa zimreke. Tuesday. Panamba pera Tuesday uchipina mu Wednesday bye. 12 kushikana 3 kuseni. Lecture over international reggae. Zim dance on my interview. Don't over Thursday 9 to 12. Maizia. Those are the Gozongo mix. Yeah, international dance. You know, a packet to pay who's go bye. Quintila my elders is Gogodera. Then Thursday. Musura Saturday can. Those are on the dance remedy. 9 to 12. Maizia. And I can do one more. Pama Ndumiso chanyuka hii mitrom kwanza. Anda Ndundu. What is it Ndundu?
Kiri kusi muti kama uko pesa
Watinya Ndumiso papiko. Wamutinya neje papi. Wako chifuko tukuklasha nani. Chikocha manyuchi. Iwa uchike zita. Ukatwadi kanfosta uro ya anafana. Unonaka iwe. Akorgono tichi. Nisati ndapinda manje. Baba ngachiro asungura. Vaona utahisi kujambisa. Ndazonzwa wakuridza Sauro ka. Sauro ndosungure. Ndosungure. Hamuna kuzwa Ndumisa kuridza Sauro. Angatomerwa kudhara. Macheso washayere. Kodembo washaya. Kochimbetu zvake. Haisira kukwachura msana matanga kuwanda. Izvo zvari kupiko timu yangu. Mabhanditi ndi timu ari kupiko Ndumiso. Ari kupiko Chibadudzo. Awandwa. Ari kupiko Ndumiso. Aina msero. Ari kupiko Ndumiso. Apinda kusata. Aina kupiko Ndumiso. Akutoyas. Ari kupiko Ndumiso. Ana gafungo. Ari kupiko Ndumiso. Ina fishpond. Ari kupiko Ndumiso. Adira mtucho akatiza. Ari kupiko Ndumiso. Ashaya. Hawa chiboswa bere maoko. Kamu kwachura kusvika Wanda. Muri kunzwa timu yangu. Ndanzwa kuti panapa zvanzi pane ma-artist. Zvanzi pane ma-artist anorova ngoma. Saka ndokonomboku